uyo mwana wemukombo uyu naiwe Lulu waitwa sei wai ndizvo wakakuita kuti upfeke magirazi nekuti madhambosi Vakatengerwa Mota madhambosi ihure rawikina senge zvangu angoriwo pamazuva asonja wanga uri hure rawikino then you are upgraded waamumba so anything can change. Madam boss can live ngoni what ndakuda weekend full time. It's her body, it's her choice. Skando zvoka mudhurira umva watikera magraznas. Why kilo degba why uri hure rakangozoita mukadzi. Saka usarwadziwe namwe mahure ari kuchengetwa nemurume wako nekuti murume wako ari kushandisa mari yenyika imari yedu chazomudza kana zvakwana pari zvino ngamboshandisa mari achipa mahure zviri kutoita kuti vana vevhu vatombodyawo mari yenyika. Madam Boss has been working, actually we joined social media together the same year and Tyra, we've been there for a long, she's been working, entertaining people, so she deserves kuti adana none vakomana vane mari. Pana anoda vana kapoto ndisimudzirewo maoko vanhu vari mucomment section muti ndiri pano ndoda kudana vana kapoto. Hapana anoda kapoto, munhu wese anoda munhu ane mari. Saka iye murume wako uyu ane mari munotoshiya makawanda. Handizvaikurwadza mazuva anga ane Sonia wambva warwadziwa wakati unomutora naSonia wakoda zoti wikini waite wako wega. Why kilo degba why no you share come what me you share murume unotomushare iwe wikini tokutendawo nekubvuma kusheka ndi mvumo yenyika spread mvumo yenyika kwete kungozvikoro uyu akabva kumari Lulu ana kutombouya kwauri nenyaya yekuti kumba kwavo kuna mari. Baba wake vane mari zvinotyisa, mai vaLulu vane mari zvinotyisa. Saka ana kubva kumba kunonzi kune nhamo kwaisadyiwa nyaya yekungotiwo anga apfidza nekungoumburudzwa nekungohura imo mumasocial circles embinga umu. Akamboenda kuna Scott, akamboenda kuna Tazvi, akamboenda kunani vachingomusiyawo hanzi ari luse. Mina hanzi zvinooneka zvake ane kachii kwete ndikutarisira pasi vanhu vane chidown no, but ane kameno kakupata so anenge ane down syndrome ameno zvaarizo akangopfava saka pamwe tingadai tichitokuendesa kuchipatara unoongororwa kuti pamwe une kasyndrome ikako tikupe mapirisi. Zvine mapirisi kaizvi autism zvine kamapirisi kaunopiwa so that kuti kachangamuke unda kuchechuka because pana wikinewo haunga kutorwadziwa unzi wikinewo aita mahure iwe waihure. Madam Boss ramba uchienda mberi taichikumbirwa kuti iwe wikinewo wakapa Madam Boss mari dai zvazvikwanisa Tyra adzokera kunoiswa kana maribhisi kana maviri matatu anyanyomva aita flat ende maoko ada kudrenwa matitodiva chivayo nemaoko aMadam Boss ada kudrenwa so that achinyasoita kalumi achinyasoita kaportable hure because mukadzi wemumba hafane kufanana nehure. Hure rinofana kunaka kudarika mukadzi wekumba because hure riri kuuya richipfuura. Vachinzwa Lulu handisi kuziva kuti mazuva uri mukadzi wemumba kana kuti uchiri muhure mode zvinosiyana but ndanichikumbiriswa kuti dai wachiswitcha on into mukadzi wemumba mode nekuti hausisiri hure. Remember wakapinda uri hure, sometimes mahure anodzirwa unoramba uri muhure mode. Switch off that hure mode and switch on to the housewife mode. Wosiya wiki achihura wiki akagara achihura iwo mapostori akasahura tiyavo inganake tiye mapostori inganake akasahura ringahure but tipei mari yekuenda kusejeri ningi maoko tachema baba amunana baba John maoko